vagamuchira vachitimanira kupinda session vavajekuti vanochete navanorasenga nemhuri dzavo manherana asi zvakare takasimika kudai muranda wamwari ari kupakati pedu nezuro takatine zvakatinakira nhasi tinazvo futi zvakatinakira mufundisi mupunga vaitishumira nezuro nhasi mufundisi tacho vanochishumira rega uri pamumwe munhu itinyasha dzigadzivire pamusoro pano. A man shall not live by bread alone. Imbotenda muvhangeri pamwe pacho vamwe vanhu tiri kuremerwa nekunonoka kugamuchira manheru anongirege kukupedzerai kuva mwoyo yedu ngaigamuchire bishop church namwari wenyu yakuzotora podium mwari akushandise sekutuma kwavakuitai sekereke tinokugamuchirai pamwe chete namwari wenyu mwari vakuitirei zvakanaka simba nenyasha takatitarisira. God bless you. We are ready to listen to what the Lord is giving you in Jesus' name. Amen. The prophet and the bishop of the house, Papa, Reverend Committee Namai, Mr. Jesus, hallelujah. Tinotenda and remekete church board in Zoe to Zaganaka, Tunga was my department, our leaders. God bless you. And the church at large, good Pamuna Padusano, Maringao, the Zubita Neo Shama, Marichai, Amuzo, Marichai, Gabo, Zubita Neo. Mandelanas, Maringao nezobita newenas, Mandelanas, tinotenda, tiwane pekugara, Mari achititira zvakanaka, muzita ra Jesu, hallelujah, hallelujah. Ndifarira amai mufundisi mupunga, muningina wandakapoona Mwari, kubva kwedu ndine last kuona mukomana, asi Mwari wakazondipa mufana kupota achiona mukomari. Saka zvinoterekera wotochembera kausina kuona munhu unoti muningina wamukase hatinozova nekuda kwekunama ndaane muningina wandinoti mfana uri raite pota uchiona mukoma wako inakudagara ndine mukoma kudhara misvondo yedu yemukunamata akashaya munhu anokupa mazano hapana kwaunoenda madaimu yedu kuti Mwari vakandimumutsira a brother to me. Reverend Chirichi pamwe na mama Michael inzwa kuitira zvakanaka. Nyasha dzirambiswa pamwe. Tinotenda. Munhu unoyambanyika panapa unoyambutswa nemunhu. Minduro yemunhu munhu udzamuna padhuze noni. Kana uri munhu unogona uri munhu ane minduro yako. Ngati kana uri munhu udzamuna padhuze noni. Kana uri munhu zvauri munhu unogona ngori munhu ane mindiro yangu nokuti mindiro yemunhu uye kana Mwari achida kurangarira munhu anomurangarira kuburikidza nemunhu. Mwari atitire zvakanaka. Tiri kupfuura mberi. Title yemeseji yangu yemanheru ano, Believing in the Man of God for Divine Solutions. Believing mumunhu waMwari for divine solutions. Believe in the man of God for divine solutions. Believe in the man of God for divine solutions. Hedebele kido brothers hedebesh. Tinotenda ti berengerwe kubook ya azibotsoka paya kwa erika. 2 Chronicles chapter number 20 verse number 20. Timbonzwa imbo ruwane shona tizo. Tikati ruwane shona uro yechirungu ndokuti yogairwa nechirungu. Ruwane shona kwa naona. Vakamuka mangwanani. Ndokubudira kurenjere Tekoa. Zvino vakati vachibuda. Jehoshaphat akamira akati. Chinzwai imi vaJudha, nemi mugere Jerusalemu. Tendai Jehovha Mwari wenyu, mugosimbiswa. Tendai vaprofita vake,
kuti undiverengere nechirungu Romans chapter number 1 verse number 11. Chapter number 1 verse number 11. Aroma. Roma nechirungu chivhura peshona pachotinzwa. I long to see you, so that I may. Yes, I long to see you, so that I may impart to you some spiritual gift to make you strong. To make you strong. Richishona kangodai not today. Nokuti ndinoda zvikuru kukuonai. Ndoda zvikuru kukuonai. Kuti ndikupei chimwe chipo chomweya. Kuti ndikupei chimwe chipo chemweya. Chipiwa nemunhu. Kuti musimbiswe. Kuti musimbiswe. Ndoda kuti uende kuna 1 Kings chapter number 19 verse number 17. Jehu will put to death any who escape the sword of Hazael. And Elisha will put to death any who escape the sword of Jehu. Tinotenda rechishona vanhu vanzwa kuti marati kudipa bhande to. Nokuti unopukunyuka pamunondo waHazaeri. Unopukunyuka pamunondo waHazaeri. Uchaurawa naJehu. Uchaurawa naJehu. Unopukunyuka pamunondo waJehu. Uchaurawa naElisha. Uchaurawa naElisha. Varume avatuma kuzoita zvekuuraya iripo. Ndada kuti tiende kuna 2 Kings chapter number 5 verse number 8. Kuwanza mavhesi kuti titsanangure zvishoma. Ngoverenga verse number 8 chete tiparidze. When Elisha, the man of God, heard that the king of Israel had torn his robe, he sent him this message. Why have you torn your robe? Have the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel. Zvino Elisha munhu waMwari wakati achinzwa kuti mambo waIsraeri wabvarura nguo dzake, akatuma shoko kuna mambo akati, mabvarureiko nguo dzenyu? Ngaauye hake zvino kwandiri, azive kuti muprofita aripo pakati paIsraeri. Toda kuti azvizive kuti tiripo pakati paIsraeri. Tinotenda ativaombere maoko. Vachigara pasi ndoda kutongonyora pasi Jeremiah chapter 3 verse number 15. Inoti, I will give you shepherds after my own heart, who will shepherd you wisely. Ndini ndinotokupai vafudzi vari pamwoyo wako, vanokufudzai zvine uchenjeri. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko. Kana zvikandiita zvakanaka 2 Kings chapter number 7, Mwari achititungamirira tichifamba takadaro. Glory be to God. Hallelujah. Tendai muna Mwari mugosimbiswa. Tendai varanda vake, vaprofita vake, kuti mugone kubudirira. Mugone kubudirira. Munofanira kunge uine munhu waunotenda kuti ugone kubudirira. Mwari ngatibatsire manheru ano muzita raJesu. Hallelujah. Panyika panapa amboenda paDA paRusape pandakanga ndichimbogara. Ikoko vakakusainira tsamba kuti plot number yakati yako, akakusainira akakupa offer letter. Munda iwoyo wawako pasi penyika inonzi Zimbabwe. Signature yemunhu inosimudza munhu kunyika. Kana tauya kuno kutisiwa maDA ikwamwari kwatinoshanda paJehovha Mwari Baba. Vamwe vauya kuzonamata tiri kubasa kurangarira
vari panyika. Saka takamira pano togona kutokusainira imba yausina ukatova nayo. Ndine vanhu here panapa. Takamira panapa tinogona kutokusainira mukadzi wausina ukava nayo. Takamira pano tinogona kutokuudza kuti uchava nemwana panguva yakadai ukava nayo. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura pachena pamusoro pevaranda vaMwari vakaenda kuna Abhurahamu ari pamamure pamazuva ekushaya mbereko kwaSara. Zvinonzi varume ava vakadarika nepo. Vachidarika nepo Abhurahamu akati varume uyai nepano. Varume vakadarika nepo vakadya vakaurayirwa mombe. Vapedza kudaro vanobvunza kuti Sara mukadzi wako ari kupi? Ndobva Bhaibheri shoko raMwari rinoti zvikanzi ari mutende, zvikanzi mutaurire Sara umuudze mashoko ekuti gore rinouya nenguva inoyi unenge wane mwana wanadanana namai pakusara kwenguva. Sara akava nemwana. Kune mashoko anoyambutsa vanhu panyika panapa. Kana uchitenda maneno anonichiparidza uchasimuka kubva pane chimwe chero uchienda pane chimwe chero. Kune nyaya dzinofana kuvharwa maneno ano, koita dzimwe nyaya dzinofana kuzarwa maneno ano. Kana munhu akatenda tauya kuzotenda. Kunamata is a game of faith and a game of power. Without power you will be overpowered, and without faith you cannot make it. Tauya kuti munhu ane nenharo maneno ano ati pastor, I believe in the Lord and I believe in his servants and I shall prosper. Unoyambutswa navanhu vanotumwa naMwari pamusoro peupenyu hwako. Ndine vanhu here panapa. Namata kuti Mwari ngaandibatsire andipe vanhu vane chekuita neni. Rega kuunganidzwa vanhu vasina chekuita newe. Kana wakamira navarombo 4 uye murombo wechi5. Kana wakamira nevanhu vemakuhwa 7 uri wemakuhwa wechi8. Kana wakamira nevanhu vemangamanga 4 uri wemangamanga wechi5. Ziva vanhu vanofana kuuya munharaunda yako. Not everybody should know the dictates of your future. Believe in God, He will be established, and believe in His servants, and you shall prosper. Saka kudirira kwedu kune great chapit ne kutenda kwaunoita. Anointing aishande paisingatenda. Hello, Benny Paradasa. Hello, Shreketia Paradasa Bash. Hanakia la Boshebesh. Tinogona kuya paurise mutende. Ukatotilimita nekusatitenda kwako. Jesu unzana chakaita muguta reNazareti. Nekuti varume vari muguta iroro vakanga vasingamutende. Oreva kuti the moment you limit your faith upon the one who prays for you, you can disturb the triggering of a miracle. Ndine vanhu here vanhu. Vane vamamai vakarwarwa nemana atonga ada kufa. Hanzane kuchipatara zvanomotsaina. Vanhu ngati tikafonera mufundisi vakangogona kuti halo mwana anoita zvakanaka. Vachakunamata. Halo. Vakangogona kudaira chete. Levo yekutenda. Ndine vanhu here vanhu. Levo yekutenda. Levo yekutenda. Be close to the men of God. If you don't respect the anointing, you benefit nothing. Tine example yemurume anonzi Gehazi. Wakanga achifamba nemuranda waMwari Elisha. Pari pakuzoenda kwaElisha, Gehazi haana chakasara nacho. Chakagona kuwana maperekudzi chete. Ndine vanhu here panapa. My brothers vane vamai vangu kana tichimhoresana vakaona mwana wamai vavo hapana chavanobenefit. Kuti vakaona munhu akauya mumuri kuzoudza sununguro, vanhu vanoyambudzwa nemwana wamai wake. Nechikonzero David wakaenda kumakatumwa nababa vake, chienda kumadzikoma ako unovapa zvekudya. Unotonzwa madzikoma vachitaura vachiti wawiri
Vakasudurudza vamwe vanovabatsira muupenyu, vakawanda vanhu vakuna
ichimhanya. Ndozwa ndakarota, ndakamborota ichimhanya mwana akachoka gumbo. Aiwa, pedu ndokunoti ndarota dzichimhanya munochoka makumbo. Pedu nanti divine acceleration and divine speed. Ndineramere panapa. Unogona kurota wakafa shamari usina kufa. Kana vapenyu vorota vari mucovid. Iwe uri mupenyu uchikona uri mucovid. Paunobuda kuhope. Coffee. Handidi kufa. Hausi mucovid. Musakarutaura. Hausi mucovid. Daunga mucovid usiwita maurukita. Ndinevandewanga mucovid usikukosa zvaurikuita izvozvo. Toda kuti usatenda hope dzevamwe vanhu. Tenda zvaunotenda. Ichokwadi kuti kune vamwe vanhu vakatadza kuwa naye for 40 days ari madzikoma. Great and mighty in terms of muscle development. But pauya mukomana asina kuenda kana kuchima. Kana uiwochima, unochima makwai. Kana afunga zvekurwa hangu nevanhu, unorwa neshuka nemapengo. Saka akatoti zvakanaka, tinogona kutochemberetidza kirwe isi tichave kurwa nawo. Saka kana zvadaiswa tipewo kana tipiti. Ndopanoti iwe unouya kundiri nekunondo nezvawakabata. Ini kana ndichiuya kwauri ndobva achinja petro, ndobva aisaina kuna Jehovha nekuti kurwa kusi kwedu ndekwamwari. Zvikati ndinouya kwauri nezita raJehovha wehondo dzawashora. Kureva kuti mwari magara nashongwa nemurume chipedzera naye mumuonese zvamunoita. Ndobva atora dombo with a sling. Ndobva aitenderedza. Ndobva arova munhu kwete with the second stone, but just one stone, one child. Pauchangozama zvinobva zvatongoitika. Chawafunga uchachibata. Paunoenda unobva watosvika. We are not here for try and error. Chakadaka chese chinoendeka. Vamwe mkaziva mwari watinonamata unotanga kuti mwari ndizarure zvakavanzika zvamusingazivi. Ndiri vanhu vari panapa. Chimwe chirema pasuo retemberi chakagara. Vanhu vatopinda muchechi tiri panze 4 years. Ndobva vana Peter vauya, ndobva vasvika pachinhu vanhu vamwana. Chirema hazvina kuziva kuti vakomana vanhasi vatuma pachinhu. Mazuva ese tainamata kuti mazuva anosiyana. Same pastor, same preacher. Akatombochiona akapinda mutemberi akatobvera, but this time around akatouya ndine nyaya dzandinanzi dzemuchinda wepageti. Hatinonoke hedu kuenda kuchechi, but ndine nyaya dzemufana ari pageti. Nhasi anochiona mukomana ndokusvikirwa ndikanzi takumbira rubatsiro. Zvikati rubatsiro ndoovatsiri kuita rwerwa runofunga iwe. Sirivha nendarama hatina, but chatinacho kwete chinamana. Hello? Chatinacho. Pakutona tichifamba ndotori nechinhu. Tinofamba ndongopinda kuti vamwe vane zvinhu zvikwako nechimwe vakabata mari dzevanhu. Kana vakabatirwa mari dzako nevanhu isikokupa mari dzako nedzausina kubatirwa. Sirivha nendarama hatina, but chatinacho tinokupa nezita raJesu weNazareta. Tokupa chinhu ichi. Simuka ufambe. Ndobva asimuka. Ndobva aenda navo muchechi. Vanhu vakashamisika kuti amusiya panze. Yakana nguva yekuti umboshamisa vanhu vaunonamata navo. Vanokuziva kuti unogara uri pageti. Vamwe vatokuziva kuti unorocha. Vamwe vatori nehistory kuti mwana wakatomuchinja chikoro nekuda kwekuwanda kwemafizi. Vanoda kuti rimwe zuva uvashamise. Wabvunza kuti
zvega zvibhadhara zvakazvakanaka kuti vakaremara wawirirana nevasina kuremara kuitira nyaya dzemakumbo kana dzouya zvotogara mufamba kurangarira vasingafambe uye vanonzwa kurangarira vasinganzwe. Ndine vanhu vepanapa tauya pano kana vakanana mai kana totuma mudenga tinogona kutouya nevana vavanhu. Kune varume vamweni kumiko vandakaona kuti unoendesa muyunivhesiti kwasina kuenda. Ndine vanhu vepana. Oh my God. Ukasangana nevatumwa kuna mari kwauri, your life will change within a second. Problem yako ndekusangana nevanhu vasina basa. Chukuru wakauya nanimwe handira ndikuita vanokadzwa but nyasha hadzina kudaro machi. Nyasha dzinotsvagwa kune vanadzo anogamuchira muprofita unonzi une zvaanopiwa zvine chekuita nekuprofita kwemunhu iyeye. Ukawana anoprofita kugamuchira kumuti kumugamuchira mulaifi yako unobva wapiwa nevanopa vaoneke but vanokupa. Nekudaro zvinhu zvemweya upenzi kune vakachenjera. Vanhu vanoramba taimu yekurangarwa naMwari because they are not able to discern and they are not able to search out hidden makers pamusoro poupenyu hwavo. Dai mavatibatsira madhavana tagona kudzvera maka. Vanhu vamwari vanouya nemaka, vanhu vamwari vanopedza maka vachironja maka. Ndosaka baba vakati this season tendai kuna Mwari mugotenda kuvaranda mugobudirira mwaka walonjwa kana usingazvizive wakatopiwa mwaka une chekuita nekusumuka kwavo. But the condition is you only believe in God and then believe in his servant and then you shall prosper. Ndine vanhu vepana. Patakerengapa pabhuku ya 1 Kings chapter number 19. Mari ngatibatsirei vadzikwe pana baba dziri so deep. Rosh nekedesta ba. Dziri so deep kelebelite estetesa klado. Jebel from Stago. Jebelito omosia kalide estet shaba. Rumezwanda yechechi chiparitsa. Kana murume angatobvisa vana kusekondari nenyaya yekudhura kwechikoro akagara pafront bench akagara tuparidza mari ndobva ati murume uyu muparidza kwakuita tatomupa mashezi neresponse yaari kuita mharidzo. Saproblem yevatendi vazhinji kana mauya kuchechi dambudziko nderekuya kuchechi hatusingazogamuchira zvowainga zvacho. Saka unenge wangoita attendance not appearance. Waatenda but kana zvinhu zvopiwa ukasvika vanhu vachisakura munda ukamhanyira kungobata badza kusina kurejesta una foromani wepapurasi mwedzi ukapera huna chaunopiwa. Uye panyika pana vanhu unokuudza kuti unogona kubatsira vanhu ukakuita mbiri yekuvabatsira kana mari asina kukutuma kuvabatsira uri kuitira mahara. Unobhadharwa chete paassignment wakatumwa naMwari. Ndine vanhu vepanapo. Oh my God. Unoziva here kuti kubatsira munhu ane nhamo unogona kutotenga nhamo yako kana Mwari asina kutuma. Ndosaka chiti ngatitsvakei chizoro but let not use your head, let not ointment. But varume ava ndo vanozodza vanhu uye ndo vanoshifta mapotas. Kunyange usingamude gamuchira hako pakusada kwako. Sadza chairo unogona kuridya parinyadzo kuti muriwo wacho hauude but nyaya dzako ichasadza kuedze zvakanaka. Dzimwe hope dzamunorota inyaya yekuramba chikafu. My God, Jesus. Jesu utonzi shuwa haana kuita munana kana hwaro because vanhu vacho vanga vasingamutendi kuti anozviita. Saka pamunoti zvakata zvikuitika problem dziwe vagara tinozviita but hausi kuda. Hausi kutitenda kuti tinozviita. Ndine vanhu vepana. Saka akagara murume ndozvataurwa naMwari kuti mwedzi uyu hanzi kune mari mashezi kuSouth Africa. Mwedzi wapera ndobva anzi paFacebook ayo. Are you related to such a person? This
zvikanzi aya kana wasarudza apa unopihwa mari in 3 years, ukasarudza apa inouya 7 years, ukasarudza apa unoenda kweiwana 14 years. Ndobva anonza nyaya yake ipapo. Zvikanzi shuwa mandiba kuti challenge yatinayo ndekuti vana vatori kumba havana mafisi. Zvikanzi besides that we are going to foot mabills ekudzidza kwavana vako. Toinoti pressures here. Tendai kuvana patichiri kuya kana dai ndisina kutaura zvanga zvatobvarana ingotouya tataura. Kana tikanyarara kuya kupapa kune gosari ndimufundisi vaya kuti nhamo nematambudziko ndinofanira kutouya ndisina chinhu nokupa mashoko. Dati kaona muranda wamara kunzira gosari inhamo nematambudziko but ukaona auya asina chinhu vavanoti kunairaiza zvawagara panapa parwizikeriti mvura yapera zvinochienda zaza kune mukadzari akatarisana neufu ari kutoti kana ndikadya nhasi zvapera tobva tafa nomwana wangu tiri kufa tapedza kudya ende tiri red post tichatorova zvinani kufa takaguta. Mara toti ndakutuma kumunhu iye cheni inovareva nyaya kunamata kuchatomera vakawanda kunyaya dzekunzwa mwana. Maiyatibatsinadzipevanakadzirisodipi pabishop ramaroti achienda achisvika akasvika arikuunganidza chochi aya madzamai ndipe mvura ndofamba ganzira makati chipinda yemuno mubiki mundibikire ndidye apa kamwana kari kuchema mama nenzara ukateerera inzwi remwana wako uchaimura toshanda nezvandikudza kana ukamuteerera mwana wako akuchema nzara isitauya ignore mwana wako magara munongochemerana kana haana chaanochinja munango akadya mwana wako zvinotochinjwa kana zvaro denga notarisa adya zvinotozonaka kana takurovera panyika pana patsega muchirwa n'anga kana kuti nesu n'anga dzamwana. Mine zvekutanga nemunamata inyaurei kunzouku vanhu vanotenga n'anga dzavo achienda kuna sekuru aitonga kuenda kuna sekuru atadzira mai wake achienda munanga anopfeka kanora siriasi kanoratidza siriasi yenyaya yake yakutisvika tisvikirwa sekuru zvikamuzukuru tauya upano tauratidzwe nyaya yako inotoda musoro wambuya wako mukutirowe koma wako mudiki musha yane musoro wako enda azomukuvhunza kuti wakazodini nyaya iya no makazofunga sei nenyaya musoro wamai wako iwe ndowazoronga wega arithmetic dzacho neprobability dzekuona kuti tozifambisa sei because musoro womukoma unofana kuenda gamba nekudiri hatiti izvozvi vanhu vanoraira mweya nepodzinorwa masacrifice anoitwa nekunyika munhu ari kunyika ana tsitsi mwana wako ari grade 1 haagone kurwa anouya akamugara negrade 1 hwakero mwana mwana achagona kufema waroiwauso ende vanototenga zvavo vakunoti vanhu venyika vakachenjera darika vekomana vepamwari vaitomana tiri mafriends avo zokuvana zvokutamba munokonzi hai zvepisha shazvisheni munonesana blazi masavaparidza amfesi anorova gospel mfesi anotinda fankeni mfesi anorova anokwapaidza anorova but kunzoka uchinoti kusvikewo mfesi mafesi murikoyoagonasi tendai kuna mari mukotenda kuvaranda vake munobudirira nekutenda. Uda kuudza kuti gumba dzvuku hauzvembutse wega mweyakutswa neakatumwa ukamhanya nenyevudzei paredisi usvika natoberwa pepo munotsikana zvakanakera ndizvo aripotsanuke panotoda akatumwa kuya kuzopatsanura rwizi rwako ende ndoda kuudza kuti kana uina
unoshanda kumweya kwatoshanda ngada watoyeuta wapedza kuita zvese unotoenda kumunhu wotoenda kuna baba ndauya ndinewo programu naMwari asi dzinopedziswa neni dzacho ini chitaura inzwi haasi Mwari antaura otaura ngakomborerwa paanoenda ngaasvike vanomutevera nemotokari ngadzifire munzira kana vakamutsvaga pagirazi ngavaone hama dzavo zvinotaurwa nemunhu kubva nhasi vavengi vake vachava pasi petsoka dzake zvinofana kutaurwa nemunhu zvino kana ukasadaro hapana kwaukuenda kuti enda unozodza hazayo nacheo uwazodza wapedza wozodza ndimari hauye maraaa uzodza hayo unozodzwa nemunhu zvino haudukirana neanozodza wacho hauchazodzwa nani usazvifureka kumba kwako vaimba nziyo kasvika pakuchema ukiro kwazodzwa kuchema nenziyo nziyo dzinochemedza dziripo kana mufucha fambai naye fambai naye iwe chinyatozoti arumwe haafambe chinhu akamuka akafamba tinotiza pana asi iukondini kusina fambai naye uchinyatsona kudimba nemachaji atinoshindirira fambai naye fambai naye enautora maita naye enautora maita naye otouya Mwari wacho chitunha todzisapira choti chashaika mukosi muvanhu vachimba enautora maita naye enautora maita naye ukuuya kana varume vaviri vakapfeka tumashoti vasina kana hembe kumusoro vakava nendebvu dzakareba kuti tauya kuzomutora tireto naye vanhu vanotiza neupenyu hwavo ndopaunoona kuti vanhu vaneimba zvekunyepa in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Paunonamata namatira nyasha dzekuzodzwa navakazodzwa namatira nyasha dzekuyambudzwa navanoyambudza namatira nyasha dzekudikika nevanefeva kune vanhu panyika pano vakati wayambuka wayambuka ingamunyikako munhu akabata vanhu kuti akabatikana unofa ndambona umwe munhu akanzi auripedza uchienda kumba unotanga kuona kusapedza kwako wawe takauzwa kuti kuti churu usongoraro kwanza kwanzoti uya kuita kukumbira negeni handipedze wautotanga kurayira nhaka yako so waudzwa kuti andipedze patikakuudza kuti zvinhu zvako zvanaka emene yako ndeyaya inoratidza kuti hauna basa nazvo tauya panapana vavanana kuti Mwari atirangarire Mwari atitire zvakanaka. If I am to benefit something from you, I will make sure that I benefit not 10% but 100%. Whatever belongs to you kwachirikoko ngachiuye kwachirikoko tinochisheredza pakuona kutambudzika kwako. May God send the right David pamusoro peupenyu hwako. Saka Bhabhiro tichienda unowazodza ndobva aenda Mwari ndowanda Mwari baba kana tichizobudirira anoiti inochengeta munhu anoiti muchaiko unoziva kuti munyika dzemweya kune mazita aripo. Saka vana vasikevha vakadzika out in the name of Jesus. In the name of Jesus Jesus sire munhu wese. God is everywhere but not with everybody. He is omnipresent but not with everybody. But in the name of Jesus buda wenda anzara tisatabuda rikaitiite conversation vakomana mabheki turakubuda ngandotaura ora inini Jesu amutaura nana Paul amutaura nana tovaziva vesa but inini manje we don't know him ndobva vatanga kubviswa hemu
ndobvabviswa mapels, ndobvabviswa bhutsu, unonzi vakabviswa hembe, havana kudzibvisa hembe, vakabvisa nekubviswa zvinhu zvakasiyana. Kubvisa unogona kuziva pekutangira, but kana uchibviswa unogona kutangirwa nekusingaita kuchisa kwacho. Vakabviswa dzese dzinoti munhu akapfeka vadzanzapa zvavasangana vanhu munhu akabva kuna mwari wenonzi uchadzoka zvaunoura ndozvaanga vaamazvatetwa kudzosera kumba kwenyu back to the same yavanga muda kuita tinokudzoserai kumba kwenyu ndobva vamhanyiswa vakananga kumba vari naked vadai vanga vasati vaura vasikana vavo vanga vari kumarainiko vachiona kuti mukomana ukakunofara darekane panatozvara so ukaurowa Now
Adzungubwe ndakamuona kucheshweni. Adzungubwe. Ikaparidza ndoona pane kuti kunyange ukasadayira mwiri ndega ndoziva kuti apa ndaenda evhangeri. Ndinokonzwa pane mavhauvha anovhurika mukati maoutlet nemainlet valves zvinobatsirana netu temperature zvinokata mweya musinga zvinosangana necompression. Mazhiwa your connection will determine your percentage of breakthrough. Ashika pana Elisha, achishika pana Elisha, ana mudragi, vanhu unozora trozodzo. Akashika akamupapedza musoro nebhachi. Ndobva Elisha amhanya ndokukumbirawo kuti ndiende kuuraya mombe dzangu dzeshe ndakutera. Mauraya mandiita ndofanira kutera. Koita vanhu vanoti usatere munhu. Iye andiwane bhachi, woti usamutera. Ungoitiswa shamani. Mumwe wacho unotoitiswa nacho. Awite wega. Mumwe kana wakuda zvemera shamani unotoitiswa. Uya pano kunamatira, pfugama kunamatira. Inonobata mugamusana ndikuropafadza. Unotoitiswa awite wega. Rugare runotenda. Ndobva atera achitera. Pakuti akatevera Elijah for 20 years. Vanhu vakawanda vanonamatira double portion. But are you able to save that man for 20 years? Uri under same authority. Achimutevera ndobva akazopiwa double portion. Mweya wemunhu hausi mweya wamwari. Ndikukumbira mikove miviri yemweya wenyu kuti ndikatoenda kune avo hauko. Unotozikanwa ndevenyu. Itawo nyasha dzinonzi dzako hadzina vamwana. Nyasha idzodzo ngadzwanike kwauri kana uchitenga manerana. Mwari ngaakupe specific kind of grace dzine chekuita newe chete hadziwanike kwese kwese. Ndobva akazoba anakabana namanyaya dze-divine solution through the man of God dzinoda kutenda. Usati wafona ziva kuti munhu wauri kufonera asati asvika nyaya inenge yatonaka kutanga. Rugare runotenda. Ndati usati wafona ziva kuti nyaya pana kwakangouya chete zvanaka. Ndozvinonzi namere dai maine pano. Mwari ngaatibatsire pane vanhu vatunzi kunamatira. Dai maine pano Jesu hanzvadzi yangu ungadai zvisina kufa. Bati kusava kwenyu pana unourayisa vanhu. Wati dai mamuri pana hanzvadzi yangu yaisafa. Bati kusava kwenyu pana paurayisa vanhu. Asi munoziva kuti izveniko zvinozvi kana mukanamata Mwari anokunzwani. Asi isusu takatonamata zvikatourayisa munhu. Takaita upureya sevanzvadzi dzarazaro kuti takatomupedza tikatomeresa makuru. Tokaona kuti uya ndikunamata. Ona munhu wacho uri kunamata naiye akunamata ona tsana wakasungira. Uye kunamata ipapo. Nyarara wakazvinamata zviri kufambira. Yakuchena akatokona
for akazvarwa chinaro ndobva adarika nemvura iyeri vavasati azozva kune vakazotiwa nemabhachi. Dambudziko revanhu havaziva kuti tine mabhachi atakatakura natishuya kwamuri so hatiuye ndopari kunzi napo I desire to see you, not to greet you or to talk about your camera, but I desire to see you so that I may impart some spiritual things so that you may become strong. Ndinofana kuti ndikuona yakuno ndikuona ndine zvinhu zvemweya zvakati ndikupe kuitira kuti usimbiswe. Ndikasakupa hausimbe kwangona matawenda zvinotopiwa daro. Kana wakangwara ziva kutsvaga nyasha dzeimpartation. Impartation brings assimilation. You may prosper, you may become powerful by impartation. You may become strong by impartation. Chako chokujairwa nevanhu inyauta usakwapirwa nemweya unodzivisa vanhu. Inorambiwa wewe unotangira papi. Wazongoya ndopaimba. Usiweze mari. So, without the man of God, unochema mwana. Unochema mwana. Pane zvinhu zvokutana ukanamata zvinotoda munhu zvidiwe. Ine zvinoda kuziva kuti hai pamuchaya ndozvaanoita. Zvikarema anoita ma7 days Bible tete kangu mubata kubata munhu zvakadini ma7. Anobatsira dzinotitonga manje. Zvakuda nani? Dosaka kunzi nyika dzekunze dzichapindira kana hondo yatanga kune nyika dzinodziuya kuti batsiriwa. Vakangoziva marwere kuti kukuya vakomana vakuya kuzopindira. Nyadzako ngadzitengwe nevanoita zvemweya. Ndine vanhu vekana. But kurwa kwako kune chekuita neconnection yako. Achibva ipapo kubva vasvika pane vanangi vaprofita. Iye haasi mwana waprofita. Ndiye ndakaprofita sinaenda kucollege. Vaprofita vanonzi vana vevaprofita vari pachikoro chevaprofita vakashatirwa nemunhu ane chiprofita chokupiwa nemunhu. Kufamba nemunhu sokusvika waakuita zvaanoita. Ndobva vasvika pana vakomana vari kudzidza theology dzeprofita
100%. You want to talk Bible makanzi 10. Chaiyo hiyo. Unazoshanza kana kutize kwa tu umeticha maticha primary base teacher grade 5 asio mjojo sia. Umano to leta marwa to na this time do marwa pa point. Rei reta na kana chi reta na mar anotsikisa ret. Kana chi reta na mungu. Kana uchizorangarwa nemabasa wakaitezve totorangarwa makazoti baba makawandirwa pakawanda vamwe wandawo ipapo chinonzi kuwanda kuwedzerwa kwemwe nhamba iwe chiuya uwanda hatiregedze kuita zvinhu nokuti nendaita kupoza tikari kumba kwako ndakaramba kupinda muchechi kuomberera vamwe vanhu kuti vaita zvakanaka ndisina chandaita nokuti kana pachikomborerwa hapasi kukomborerwa vaomberera munhu maoko vanokomborerwa aita akati kune vamwe vanhu aiwa zvawaita zviti vanenge namusanganosunga mese ndokubhadhara vanhu vakamuombera maoko ngatichindakukwadza upenyu mese inini kubhadharwa naiye zvino makomboresa kuti wei tadi kuti tipiwe tese mara kufamba mazuva ano checho ngozi yangoenda so pakangotorwa zvemari pavanoisatisa atika unenge chiita asi vanhu ivavo zvavari kuita kana vakakomborerwa vanobata patsano wako mari yefisi shandira mhuri yako kuona mafesa kuti iwo indizvozvo chaizvo shandira mhuri yako zvimirire ubaba hakusi kupfeka jini hakusi kupedza kudzikisa transi usunga zipi ausi ubaba tinobvunza kuti ubabeiko baba wako ataibabazi ndibaba ndibaba aiwa ubakachewa advertisement zvinokuoneka kuti baba wozogirajueta kuateti vaonekadzi wakati kuti baba mazezi baba mamukare baba mamai kudzokiwa ndisi pasta ndo baba wechechi ichaoteti mani ndo usingatende zvechirungu so kuti uteti ndopa unozoona kuti unodiwa nemurume zvekuti ukadzidza kudaro ukandogeza uchitsoka swanukuto mama mafamba zvakanaka ukahetsura kuti amen. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mararakuonesa. Thank you Jesus. Kudiwa kusvikira mukadzi akudibura akudibura ndini nzaka dzakuna kumbone muroma rudo watenda kuna Jehova mwari baba the impossible become possible ndichipedza kuratidza mumwe munhu akatonyemeya wemapossibilities unoitira iye zvakanaka kuna munhu wamwari akauya kujesus vasvika anzi anouya toenda anouya toenda anouya toenda ukati baba apinda pamangu baba anouya toenda anouya toenda zvinonakidza kana zichizviparidza saka zvoitika kwatiri hatizvitendi anouya toenda asai kuti zibhumai kundidza mwari ati mundipe mari yese wina mari
It's very hard to go on.
kufundisira dzakwa konseni kuchengera vanhu chingwa kufidha futi vauya kuzochema iwo kuchema unotanga kuchengeta futi vari kuya kuchema waitira bhajeti vachema vakaguta vachichema vanhu pafana kutarisa time yechikafu ichema nemunotarisa tichadya nguva dzakadai lunch tikaseva unozwa kuti yes charova vakanaka chikafu madhirisi achidarika sokuti ayo tamaona ndiraona sesu mafundisi tinozopinda muimba yachinomwa madhirisi vayo asingatoona ndisina kutenga munhu wamwari baba zviza dai izvozvi uchitaura zvinhu kuti ruoko rwake izvozvo radzokera ganda ratodzokera very wise, very brilliant guy. Ndopandakaziva kuti ndozvinoyambutsa upenyu izvi izvozvo unonyatsonzwa kuti unofanira kuti ndiende kuna baba ndikombore but unomirira zuva rekukomborera iwe uchida kuropafadzwa every week. If you want to be blessed every week, you give every week. If you want to be blessed every month, you give every month. Zvipo zvako zvinokuvhurira madhozi ekuitika kwezvinhu pamusoro peupenyu hwako. So the second time, mandobva asvikauzva zvise ati apanaka panoparidza kuti handasuti kupfeka handiosuti vanazvanogadzira inde dzangu iri vanogadzira katochenesa amati ndikaitumbirika asi ukapfeka ina handipfeki futi kubvaenda nayo ndangopedza 4 days kune munhu akauya kubva kunzokwenyika kwete patiri ndobva asvika zvinozvaka right andinotsvaga masuta anodhura tambona mapurice aenda neni baba vanhu ndovapinda nemunemwe shops na 250 200 US ndobva ndozvambura ne10 achiisa pasaidisi ndandama ndobva ndasvika pa5 wedzera mwana wemunhu uchingodzoka uri murodi basa ringe ratochinja. Saka nezuno ndakagara kumba tena mufundisi ndakagara meseji yakapinda asa tarisa iverenga wataona kukomana watopinda pachikara we offered you urikuona zvangu ndikupa example ndikureva kwandiri iwe kana uchiti unogona kuzivhara mukana wako kana ukasatenda akatumwa kwauri mwari akatozviziva kuti guta rino rese kana muri panapo the right person for the new time he is ndiwo wakapiwa namwari handina kutumwa kuzotaura nezveibaba ndatumwa kuzoparidza vhangeri riendere kwamunhu tenda akatumwa pamusoro peupenyu hwako kuti upenyu hwako uite sei uchenje nepatichasvika titina mati mwari ndizarurei sometimes vanofana kuita ndakazvimiririra last month yo ndakabuditsa moto
zvinonesa kufamba kwezvinhu kutenda munhu wamwari kusiti baba chiri I believe in you, I believe, I believe you, I believe. And then I begin to believe, and then I believe, Baba. Tenda munhu wamwari. Tenda ndikuzvotamba nani. Hakusini kutenda kwatutaura. Hakusini kumhoresana. Kuri pamabasa. Zvanzi naPauro, ndinotenda Mwari. Vhesi yamunogara muchitaura imimi vanesakano haisi yenyu inoti, and my God shall supply all your needs. Better my needs, all your needs according to his riches. Muranda waMwari ari kutaura kuvanhu vapa ndovakuudza kuti nokuda kwezvamaita, my God shall supply all your needs according to his riches. Nekuda kwezvawaita ngatisimuke pamberi paMwari. Kutenda munhu wakutenda munhu waMwari for divine solutions. Mweya wakurungudza kuti munamatire kuti zvinoitika ndechekuti kune vamwe vatatu vachauya kuzowirirana nemi, asi vaviri vachakurasisai. Navapedza kukurasisai ari pakati pevarume pakuuya kwavo ndopane munhu achakusimudza. Saka hazviitike nekuti tataura, zvinoitika kana manyengetero, kwete munhu munonamatirwa naMwari. Saka paita ngatichiparidza paitika ta ko zvino unoona tichitaura matadza kutenderera zvino chii unamatira. Alright, satanamata kune munhu unofamba panapa zvakanyanya kana iri nguva yamanheru. Saka mweya uri kuti kana ukaturikwa maoko kungoturikwa maoko dambudziko iroro richatama zvachose. Kuti mweya ungomurudza kuti kana ukasununguka famba netsoka dzako. Ukasununguka famba netsoka dzako kurumbidza Musiki. Mweya ataure malong words anoti ka munofugama munamatirwa nevanonyengetera vanhu kunaka. Mwari uyu ndiri kunzwa munhu ari kunzwa sharp pain mumbabvu dzake izvo zviraikina. Kana ndichitaura mbabvu ndikutaura pana ndikungopedzisa basa tisaremedza kana waenda undozodza Hazero ave mambo kunyika yeSiria, unofanira kuzondozodza Jehu kuti ave mambo kuna Israeri. Asi unozozodza Elisha kuti ave muprofita pachinzvimbo chake. Ndikunzwa nyaya mbiri. Yekutanga yakukunzwa ndeyemunhu ari kuti munhu uyu uri kunzwa kushedzera, ari kushedza iti mwana wangu, nomunhu ari kurota mwana wake adisapira. Famba netsoka dzako. Panyaya idzodzo pane nyaya inonetsa, nyaya yakamira yakadaiso ikuti ukuita seunotambidzwa chinhu chinokutambidzwa ati pakuuya kwechinhu ichi hachisi nachosvika muruoko rwako, mweya weshayisana ukazviona uchitambidzwa chinhu kuti chinhu chacho chichi zvaparira manerosh rebenetiza brothers nerosh nabaradas unogona kuti kugama apa usakugama anenesi yataraosh ipinestano amane mu Jesus epelia paratize tete brothers ekromondo stetelia paradasa iveno kindo prado meske
Ivele kila manda sanda. Ela kila manda na sanda. Almost a better singa brother at the bush. Namatrimunu bush. Trap namatira. No. Jibona wakabata maklach. Mwezo wakabata maklach. Umorako to right nura tsatripto. Kana doctors and the left. Right kana doctors and the Arno permit sika ipira simba. Sika ipira simba. We are pana. Benesi tere. Benesico. Benesia tere. Effetto kido pranos. Mede destabai. We pronosto kido bai do ofronos kelebenes. Champagne manamas. Telebestabai. Praise the Lord. Arigo Narazi. Arigo Narazi.
usina kunzwisisa, you can still listen again tomorrow. It's there. It's recorded. Kana usina kunzwisisa, usina data repafacebook, mainyabadza vachakutumira futi the audio. Wonyatsoteerera woteerera kusvika wanzwisisa kuti zvanga zvichinzi kudii. Titende mufundisi, tibatanidze maoko nekudzidziswa kwakanaka. Ngarive mugare vachitiitira zvakanaka. Ndaona students saniti kumwe chete namufundisi tiringe nevavauya navo tingovafarira muzita raJesu. Haleluya. Uya uzopa kunasha. Vamwe vati kuritsimbidzira kunokurasisa. Ena unoshandisa navantu. Vanobanga uzomudinakidza akaita pastatus. Hanti ukapinda muswini pool wega pasina mufundisi, you are swimming, hauna kubhabhatidzwa. Tiimbirwe tichipa. Mwedzi wedu wapera tirenge kudya zvegumi. Usamira Mwari, ngatipei kuna She. Ana maropafadzo regai kuzokangana kuita